akatida nerudo rukuru, akatipa simba rokuti tive vana vaMwari. Ndizvo zvatiri, saka nyika haitizive nokuti haina kumbomuziva iye. Amen. Amen. Zvino sekutaura kwatinogara tichiita, tisingatauri chete namashoko atinodzidziswa neuchenjeri hwemunhu, asi namashoko atinodzidziswa nomweya. Takambotaura tichiti simba reumwana kana kuti simba reubaba, kuti zvive neconfirmation yekuti ini ndiri mwana wakachambwera. Simba iroro kana kuti confirmation iyoyo inowanikwa muropa, nokuti ini ndakaberekwa neropa. Amen. Amen. Saka ropa riri mumuviri wangu ndiro rinoratidza kuti ini ndiri mwana wakachambwera kana kuti ndiri werudzi rwakachambwera. Yes. Saka runonzi rudzi rwevanhu harwusi paganda, harwusi pamhuka inoyerwa. Amen. Amen. Nokuti zvekuyera mhuka hazvina pazvakatangira pane nhoroondo inganzi ndeyaMwari urai. Yes. Zvakangonyuka, vanhu vakangosarudza mhuka dzavanoda, dzavakada kunamata. Amen. Amen. Saka rudzi rwevanhu haruwanikwe pamutupo. Aiwa. Ya, vanhu vanofunga kuti mutupo ndo rudzi. Aiwa. Rudzi haruwanikwe pamutupo. Rudzi runowanikwa muropa. Yes. Ndosaka muchiona kuti mukaenda kumutupo munoona kuine shumba sigauke, muona kuine shumba mhazi, muona kuine shumba nyamuziwa, muona kuine shumba muponderwa. Amen. Amen. Asi ukaenda musango mune shumba imwe chete. Yes. Hamuna mhando mbiri dzeshumba. Kureva kuti shumba harusi rudzi. Amen. Amen. Ukaendawo kune vaira soko, kuna soko wafuanaka, koita soko kumene, koita soko murewa, koita soko mukanya. Ingani dzese idzi tsoko. Amen. Amen. Saka tsoko harusi rudzi. Chinonzi rudzi iropa. Nokuti kana vakuda kutarisa kuti mwana wachambwera here, havatsvage mutupo, nokuti mutupo unogona kungopiwa munhu iye asingaere mutupo iwoyo chikatoita. Vanotora ropa. Yes. Ndo rinovaudza kuti mwana ndokwani, ndokwachambwera. Amen. Amen. Saka mitupo harusi rudzi rwevanhu, zvimwe zvinhu zvakangopfekera muvanhu, zvokuti kana uchitodada nemutupo nhasi wakarashika, hauzivi zvaunoita. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo pari kunzi naPauro vanhu ava vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari kana kumuvonga. Amen. Amen. Asi vakatsinhanisa zvokwadi yaMwari nenhema, vakanamata nekushumira chisikwa kupfuura musiki. Izvozvi mukatarisa makoshero anoita nyati kuvanhu verudzi rwenyati, vanozviti verudzi rwenyati. Nyati inokosha kudarika Mwari.
ndosa kwachona kuti kunyango vakamboita zvokunonamata Mwari kudai kana kwakunzi kwakuda kuitwa zveyo kwanyati unoona vanonamata Mwari vanombosiya zvokunamata Mwari vomboenda kunoita zvemidzimu yekwanyati kuda kuti nyati iri kukosha kudarika Mwari Yes. kuvana saka vakanamata chisikwa kupfuura musiki akasika nyati. Amen. Ndo mutupo wavo ndo shoko la Mwari iro zvarakaita. Haleluya. Amen. Saka vakashandura mufananidzo waMwari asingafi. Amen. Amen. Vakaufananidza nemhuka dzine makumbo mana neshiri dzedenga vana gora. Saka gora riye kana munhu aitonzi gora kana vakunoita zvemutupo kwa gora vari kunamata gora. Yes. Ndokunonzi kunamata kwacho. Ndosaka uchiona kuti vanototi isu hatidye gora nekuti mutupo kuda kuti upenyu hwanotorarama hwokuti havaita zviri against gora. Yes. Saka vari kuitei vari kunamata gora. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Vamwe vanoti isu tiri humba hatidye chi Nguruve. hatidye nguruve. Chii chavari kuita? Vari kunamata nguruve kukoshesa zvinodiwa nenguruve. Hey. Saka vari kunamata chisikwa kupfuura musiki. Saka Mwari haakwane panguruve nekuti kana vakuda zvinhu zvakadzika dzika vanoenda kunguruve vanobva kuna Mwari. Amen. Amen. Kana vakuda zvakadzika dzika vanoenda kunzou kuna Samanyanga. Mukauru Mtsika panotinira. mutsika panotinira. Amen. Amen. Saka vari kunamata zvisikwa kupfuura musiki. Ndo zvakataurirapo Romans chapter 1 verse ya 21 inoti kudi nokuti vaiziva Mwari vanhu vaiziva Mwari vaidhena asi havana kumukudza saMwari asi havana kumukudza saMwari kana kumuunga asi vakafunga zvisina maturo. Zvakafungwa nevanhu izvi hazvina maturo. Saka zvamakafunga zvokuti munoera nyati hazvina maturo izvi Zvina basa rese. hazvina kana zvazvinoreva. Amen. Amen. Asi vakafunga zvisina maturo Nemwoyo yavo isine zivo nemwoyo yavo isina zivo ikasvipiswa. Yes. vachiti takachenjera vakava mapenzi kuna Mwari. vakashandura kubwinya kwamwari asingafi vakakuita mufananidzo unofa vakafanana nemunhu anofa neshiri magora nana hungwe nemhuka dzine makumbo mana vana shumba vana nzou vana mhofu vana nyati vana ingwe vana nguruve vanani kwakufananidza izvozvo naMwari kwakuzvinamata kudai nezvinokambaira. Amen. Amen. Vana hwesa masango. Amen. Amen. Ndo zvakaita vanhu izvi kufunga zvisina maturo mwoyo yavo ikasvibiswa. Haleluya. Amen. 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 But rega ndikuudze chimwe chinhu chiri very good. Kunzi munhu arera nyati hazviratidze rudzi rwomunhu. Yes. Aiwa hauoni kurudzi rwomunhu pakuera nyati nekuti munhu inzwai mai vanogona kuzvara mwana mumba nechikombo vorega kubuda pachena kuti mwana ndewechikombo ndewenyimimi otonzi nyati iye ari musiyamwa otokura achinzi nyati kutogara nhaka yekwanyati achinzi mwana wakoyo hazviratidze kuti haasi anongonzi nyati. Kana makuda kuzoziva kuti mwana uyu ndewenyu here munotoenda kunotesta ropa hazvionekwe pamhuka yemudondo kunzi ndewo kwako. Unogona kudaidzirwa mwana unzi nyati asiri nyati ende ukatomugamuchira utoto nyati ende ukotomuda kuti ndiye wangu chaiye ende vakuru vakati gomba harina mwana kuda kuti mwana anozvarwa ambovharwa akafanana nechikombaba anofanana newe nekuti mimba yamai inenge yakatarisana newe everyday saka inotanhodzera. Haleluya. Amen. Saka rudzi harwusi pamhuka inoerwa rudzi rwuri muropa. Amen. Ndo zvakaita rudzi rwavanhu izvi rwuri muropa. Saka shoko raMwari rinoti Mwari akaita marudzi ese evanhu achibva kumunhu mumwe chete
kuri kuti vanhu vese vari panyika panapa vane ropa raadhamu. Ndo rudzi rwavo. Amen. Saka Adhamu akanga ari muiranyate. Adhamu aienya muziva here. Amen. Ngatimbotorai Noa. Nokuti vamwe vese vakazoparadzwa nemvura ka. Ndobva kwasara Noa nemhuri yake. Ndo vakazotanga futi kubereka kuti vazadze futi chi nyika. Saka Noa anga ari nyamuziva here. Anga ari gushungo. Ko wakazoita gushungo zvakatangira papi? Ngatibvei pana Noa tichiuya pana. Kuzoita gushungo zvakatangira papi? Chinhu chinondinakidza panyaya ndikutaura ndechekuti hakuna kana munhu one ane explanation yekuti zvedu zvakatangira pautizera tsoko. Hapana kana one. Kureva kuti havana zivo yekuti zvakabva kupi kana zvakafamba sei kuti tizonzi vambire. Havazivi makaera gudo zvava zvaita sei. Nekuti Noa akabereka vanhu vese vari panyika nhasa haana kumboera gudo. Hazvimo mushoko raMwari, but iwe unoera gudo. Zvakafamba sei? Zvakafamba sei? Hey. Amen. Amen. Saka Pauro ari kuti izvozvo zvakafungwa nevanhu nemwoyo yavo isina zivo ikasvibiswa. Ipfungwa dzevanhu. Hallelujah. Amen. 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 Saka rudzi rwevanhu haruwanikwe mumhuka inoerwa, runowanikwa muropa. Saka zviya zvekuti tiri soko mukanya, tiri vana mukanya, hamusi mune rudzi rwenyu. Rudzi rwenyu harusi mugudo. Rudzi rwenyu riri muropa, riri mamuru. Ndo munowanikwa rudzi kuti ava ndevekwana. Asi wanikwe pamutupo, nokuti mutupo hauna chokuita nevana. Wakazotaurwa leta vanhu vatowepo kudhara. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka mutupo hauna chokuita nemi. Chine chekuita nemi kuiberekwa kwamakaitwa neropa riri mamuri. Saka ropa ndo rinoratidza rudzi. Amen. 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 Ndo saka muchiona kuti kana pakaita controversy, murume achiramba mwana mukadzi achiti ndewako, murume achiramba mwana mukadzi achiti ndewako, vanoda kutsvaga kuti ndewako here havatsvaga kuti anoerei. Vanoti uyai naye kuno, baba vacho nemwana wacho. Amen. Havabvunze kuti vanoera chii, mwana anonzi chii, onzi hanzi soko, ko baba isoko saka ndewenyu. Aiwa, vanoti uyai nababa namai nemwana kuno, votora ropa, kwete regudo rababa neremwana. Amen. Wozonzwa vakukudza kuti mari dzavo dzatina vari kutadza kuti ropa raita 99.99%. Zvichireva kuti hapana doubt kuti mwana ndewenyu baba. Amen. Zvawanikwa muropa. Saka zvatinoita zvokuti tiriwana mukanya, tiriwana nyati, tiriwana hungwe, hazviradzi rudzi rwavanhu zvese. Yes. Amen. Amen. Saka rudzi rwevanhu vachiberekana panyama runowanikwa muropa. Saka Jesu akazouyawo nobva ati munhu anofanirwa kuberekwa kutsva. Amen. Amen. Achiberekwa nani? Nemvura nemweya. Amen. Amen. Chii chinonzi mweya? Shoko rinoti mweya ndiMwari. Yes. Mwari ndimweya. Saka zikanzi munhu akaberekwa nemweya, kureva kuti akaberekwa naMwari. Saka kana munhu abereka munhu waabereka ye ndo rudzi rwake iye amuberekwa. Saka kana Mwari abereka nemweya, Jesu anoti chakaberekwa nemweya mweya, asi akaberekwa nenyama inyama. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka patakaberekwa panyama takava rudzi rwemadzinza edu kuburikidza neropa riri matiri. Iyo madzinza acho haazikanwi paakatangira, kuti dzinza rekwanhingi rakatangira papi, dzinza rekwanhingi rakatangira papi, dzinza rekwanhingi rakatangira papi, nokuti vanhu vese vakabva kuna Adhamu. Saka hatizivi kuti aya madzinza ekwana Chihambakwe, ekwana Mugabe, ekwana Chambwera akazotangira papi. Hazvina kunyorwa mushoko raMwari izvo, hazvina nhoroondo. Saka wakatobvunza asekuru vanofunga ndiye munhu mukuru musha medu nhasi, kuti sekuru mbayasondirondedzera kuti dzinza redu iri rinonzi rekwaMutumeri rakatangira papi. Havapasvike, havatozivi, hazvina nhoroondo. Amen. Hallelujah. Saka Jesu anoti chakaberekwa nemweya mweya,
Saka Mwari ndiani? Ndi mweya. Saka zvoreva kuti kana munhu akanga aberekwa naMwari anenge arudzi rwani? RwaMwari. Sezvinotaura Pauro pana chapter 17 yamabasa. Anoti nokuti isu tiri rudzi rwaMwari. Mwari ndiani? Ndi mweya. Saka kana Mwari ari mweya, isu tikava rudzi rwake, kureva kuti tinofanirwa kuva rudzi rwaMwari mumweya, kureva kuti tinofanirwa kuva vemweya. Saka Pauro anoti imi hamusi munyama kuti mufambe netsika dzenyama, asi muri mumweya kana mweya waMwari uchigara mukati menyu zvino kwazvo. Saka zvoreva kuti munhu hazoitwa rudzi rwaMwari anofanira kuvawo mweya. Kuvawo mweya ndokudii? Ndokuti mweya waMwari uri mukati make here, ndokuti akaberekwa nomweya. Hallelujah. Amen. Ephesians chapter 1 verse 13. Ephesians chapter 1 verse 18. Muna iye nemiwo makanzwa shoko rezvokwadi Mari iyo ivhangeri yokuponeswa kwenyu. Shoko rezvokwadi ramakanzwa ivhangeri yokuponeswa kwenyu. Muna iye wamakatenda kwaari mukaisirwa chisimbiso, a seal of approval nemweya mutsvene wamakapikirwa, wamakapromiswa kuti muchapiwa. uri rubatso rwenhaka yedu. Mweya mutsvene ndo rubatso, a deposit or a guarantee of our inheritance. Kuratidza kudzikinurwa, kuratidza kuti ava ndo vanhu vaMwari chaivo, vanhu vaMwari chaivo. Makapiwa mweya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kureva kuti kana uchinzi uri rudzi rwaMwari unofanira kunge uine mweya waMwari. Yes. Kana uchinzi uri rudzi rwemunhu rwenyama unofanira kunge uine ropa remunhu iye. Yes. Saka zvevanhu ndezveropa, zvaMwari ndezvemweya. Saka Pauro akatinyorera kuti nyama neropa hazvigari nhaka yeushe hwaMwari. Kureva kuti rudzi rwevanhu harugari nhaka yeushe hwaMwari. Nhaka yeushe hwaMwari inogarwa nevanhu vomweya, vane rudzi rwomweya. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Vagalatia inoti kudii? Mashoko acho anopesana nezvinonzi upenyu panyika pana. Izvozvi kutotaura kwandiri kuita uku kwokuti nyati chii, kuti vanhu vanzi vanoera nyati chii icho, zvinopesana netsika dzevanhu, zvokuti ukanzikwa nevakuru vetsika vechivanhu vanoti ndiani wakuti wazvokupenga kudare. Asi ukavagadzika pandirondedzerere kuti vanhu vakatanga kuera nyati gore ripi, zvava zvaita sei? Havana nhoroondo yacho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Verse number 4. Vagalatia chapter 4. Yes. Verse 4. Yeah. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akatuma mwanakomana wake. Mwari ndobva atuma mwanakomana wake wakaberekwa nemukadzi, kureva kuti ndiye akambenga akataurwa mubhuku yaGenesis chapter 2. Yes. Achinzi chibereko chomukadzi chichapwanya musoro wenyoka, nyoka icharuma chitsitsino. Amen. Amen. Ndiye akambenga ataurwa naJobho achiti munhu akaberekwa nemukadzi ane mazuva mashoma panyika azere nenhamo nekutambudzika. Amen. Amen. Saka ndiye akududzirwa naPauro kuti aitaurwa naJobho naGenesis ndiye mwanakomana waMwari akaberekwa nemukadzi. Ndiye munhu mumwe chete pasi pezuva akandonyorwa, akarekodhwa, akazikanwa kunzi akaberekwa nemukadzi. Vamwe vese vari panyika panapa vakaberekwa nemurume. Ndosaka muchiona kuti kana vanhu vakutsvagwa rudzi runobudira kumurume, kunyange mai varivo vakatakura 9 months, asi rudzi rwemunhu ari panyika panapa runobudira kumurume. Yes. Amen. Amen. Nokuti murume ndiye ane mbeu yakaumba mwana muchizvaro chaamai. Saka mbeu yakaumba mwana iyo yaya iropa. Yes. Ndoropa racho irorya. Saka muchiona kuti kana vanhu vakunotsvaka kuti mwana uyu ndewani, havatori mbeu iya, vanotora ropa. Yes. Kureva kuti mbeu iya iropa. Saka nawakaberekwa nembeu iya yemurume yawo, ukaberekwa neropa. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. All right.
wakaberekwa nomukadzi, akatuma mwanakomana wake akaberekwa nemukadzi, wakaberekwa pasi pomurayiro. nokuti Jesu Kristu ndiye mwana 1 panyika panapa akangokaruka mai vane mimba vasina kumborara nemurume. Yes. Vakaita mimba vari mhandara. Yeah. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mhandara iratidza zvokuti munhu anamboziva murume. Yes. Asaita mimba. Saka uyu murume mukomana ari kuzvarwawo haasi wembeu yevanhu ava, nokuti kana mbeu yevanhu ava yaakuzvara mwana nemhandara inobvisa umhandara pana mai vacho. Yes. Asi ava vaita mimba iri mhandara, saka vana kumbosanganikwa nawo nemurume maya, saka chibereko chiri kubuda mukadzi uyu hachisi munhu. Amen. Amen. Saka akaberekwa nemukadzi. Verse 5. Yes. Kuti adzikinure vari pasi pemurayiro. Ezwai, akaberekwa nemukadzi ndokubva aberekwa pasi pemurayiro. Izwa mashoko adzokororeva. Alright. Zvino nguva yakati yazara kwazvo. Yes. Mwari akatuma mwanakomana wake. Mwari akatuma mwanakomana wake. Wakaberekwa nomukadzi. Akaberekwa nemukadzi. Wakaberekwa pasi pomurayiro. Kuti Jesu paakazvarwa paya muna Mateo. Yes. Akaberekwa mu Old Testament. Amen. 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 Jesu paakazvarwa muna Mateo akaberekwa pasi pemurayiro, which means it was in the Old Testament. Saka zvaona kuti Mateo i-Old Testament. Hey. Imakaverengerwa mukanzi inyoka. Aiwa. Amen. Amen. I-Old Testament. Nekuti testament inozoita simba kana akaiva afa, zvinapa achiri kuzvarwa. Saka kuona kuti ichiri kushanda ndeyo yanga iri kokwe. Kana azofa pamuchinjikwa, New Testament ndopaya kuti ndopaya kutanga. Amen. Amen. Saka Jesu akaberekwa in the Old Testament. Saka mashoko aJesu ndeye Old Testament. Ndosaka asinganzwisiswe ada kutobudzirwa. Yes. Akafanana mashoko aDeuteronomy ekuti musasunga mbongoro nedhongi pajoko rimwe chete, musaisa mbeu mbiri mumunda mumwe chete. Amen. Yeah. Kuna kuti vaIsraeri vainzi musaisa zviwe nechibage mumunda 1. Zvoda kutobudzirwa izve tizvaerere. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka ukangotora Deuteronomy ukati musaisa mbeu mbiri mumunda mumwe chete, utorambidza vanhu kuisa ipa muchibage kudai. Amen. Zvauri kutaura uyu. Hey. Haleluya. Fora zati munda chi. Amen. Amen. Ukatoona panzi munda ka. Usafunga kuti 6 hectares dzawakuwana mukape muna 2000. Hausiwo munda waitaurwa. Hey. Amen. Amen. Unonzwa Jesu achimbopa mufananidzo zvayo kudai. Woti mukusha akabuda kunokusha mbeu mumunda make. Amen. Amen. Ndobva akusha mbeu masikati ndokuenda kumba ndokunorara. Usiku avete muvengi wake ndokuuya ndokukusha mashawi mumunda iwoyo. Amen. Amen. Zvine mbeu dzakati dzomera kudai, vashandi vemumunda ndovakaziva kuti mbeu dzinenge dzaita mbiri dzakasiyana idzi. Ndobva vaenda kumuridzi wemunda vakati koma munakusha mbeu yakanaka munda menyere. Zvikazi ndiyo ndakakusha. Zvikazi but taona masawi abva ku. Zvika nemuridzi wemunda okay ndaziva. Munhu anondivenga ndiye akaita izvozvo. Amen. Zvika saka tonodzura masawi here zvikanzi okay usadzure. Siyai zvikuriyani. Nekuti mukada kudzura masawi mungadzura pamwe chete nezviyo. Saka regai zvikurira dai chazoonekwa pakudi pakucheka. Haleluya. Amen. Ndo mashoko anaya aJesu apedza kutaura mufananidzo iwoyo ndobva vaIsraeri vatodismisa ndobva vaenda. Nevadzidzi vake ndo pavakazoti ishe tidudzire mufananidzo wemasawi pamunda. Oda kududzirwa. Ukangoti Jesu akataura akakusha mbeu ava hazvidudi, zvoda kutodudzirwa. Vadzidzi vakaziva zvoda kudizvi, zvoda kududzirwa. Amen. Haleluya. Zvika tidudzirei mufananidzo wemasawi emunda. Zvika Jesu okay. Mukusha akakusha mbeu yakanaka ndiye mwanakomana womunhu. Mbeu yakanaka yakakushwa ndiwo vanakomana veushe.
muvenga akakusha ndiye diablos, masawi ndo vanakomana vawakaipa, munda wakakufwa inyika. Amen. Haleluya. Kucheka ndo kukuma kwenyika, vacheki ndo vatumwa. Adopiradi. Saka munda makakushwa mbeu ngani? Mbiri. Ticho nome yanga yakatumusa kusha mbeu mbiri munda mwechete. Amen. Saka unoso vapita akubutira mbeu nokujesa ngobutira. Haleluya. Amen. Anoti nokuti makabere kwa kucha zvisingapipa mbeu inoora asi pane isingaori. Mbeu isingaori chi anobva ati neshoko raMwari benyu rinogara nekusingaperi. Saka kureva kuti panyika pakaparidzwa shoko raMwari benyu. Amen. Ndobva paparidzwa rimwe shoko risiri raMwari risiri benyu ndomasawi. Saka munda inyika. Saka nyaya yaitaurwa naDhicho umwe kuti musaisa mbeu mbiri mumunda mwechete. Aireva kuti panyika hapasi kudiwa vhangeri mbiri. Pandiwa 1. Amen. Amen. Saka dzakazoita mbiri. Izvozvo pane vhangeri yesalvation, gospel of the kingdom of God, koitawo gospel of prosperity. Zviri kuparidzwa panyika asi vakandiregai zvidi zvikurira nezvaonekwa pakucheka. Haleluya. Amen. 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 Saka waona zvatowana tizvorumio. Hey. Hey. Amen. Amen. Alright, pfuura mberi naVagaratia. Alright. Verse 5. Verse 5. Kuti adzikinure vari pasi pomurayiro. Jesu nyaya akaberekerwa pasi pomurayiro yaiva yekuti agone kudzikinura vanhu vakanga vari pasi pomurayiro kuti tipiwe uwana hwedu. Inzwai. Pera kuti Jesu akanzwisisa nekuziva imwe nyaya inoitika panyika pana, ndosaka akaitendera kuti itwe. Yes. Amen. Amen. Pane nyaya inoitika panyika pana inotoparidza shoko raMwari but vanoiita havatozive kuti ishoko ratikuparidza. Nyaya inoitika panyika panapa ndeyekuti zvikanzi munhu awira mumvura anyura amba atadza kubuda. Amen. Amen. Nyaya inoendeswa kumapurisa kuti pane munhu akanyura mumvura asi haana kuzobuda, saka tamushaya tomuona sei. Kumapurisa kune rimwe division kana kuti department rinodaidzwa kuti sub aqua unit. Yes. Mapurisa esub aqua unit zvaanoita anoenda pakawira munhu mumvura wosvikonzi apa ndo paakawira, akapinda nepapa asi haana kuzobuda. Saka mapurisa esub aqua unit vane equipment yavainayo yokuti vanoipfeka vopinda mumvura pasi pemvura. Aya emanhingirikina vemaheta vanenge vakangomirawo kunzewo mauniform ebhurua havarizivi basa iro, vanenge vakangomirawo. Sub aqua unit yopinda pasi pemvura yonobata mutumbi kana wanga wakanyura mumadhaka womudzipura wobuda naye. Amen. Amen. Saka vakasapinda havagona kumburisa. Yes. Saka vanofanira kupinda mvura kuti vaburisa akanyura pai. Saka shoko rekuti Jesu akaberekwa pasi pemurayiro kuti adzikinure vari pasi pemurayiro, saka anofanira kusvikonyura murayiro ne kuti azobuda nevanhu vakanyura murayiro abude navo kunze. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hanzi kana tadzikinurwa kubva pasi pemurayiro tanyukurwa kubva munhope yemvura tozopiwa umwana hwedu. Yes. Kurati pavanga vari pasi pemurayiro vanga vasiri vana. Inzwa zvakanaka. Hey. Pavanga vari pasi pemurayiro vaIsraeri vanga vasiri vana. Amen. Amen. Saka kana vasiri vana zvinoreva kuti havagoni kugara nhaka yababa. Nokuti nhaka inogarwa nei? Nevana. Saka vari pasi pemurayiro havazi vana varanda, havagare nhaka youpenyu husingaperi, nhaka yaMwari. Hey. Amen. Amen. Alright. Kuti tipiwe mwana wedu naye. Yes. Verse 6. Uti zvino zvamuri vanakomana. Chizwa manje kana vanhu vadzikinurwa kubva pasi pemurayiro vopiwa umwana, sonship,
Yeah. Amen. Amen. Kana vapuwa sonship vava nakomana. Mwari wakatuma mweya wa mwanakomana wake mumwoyo medu. Ndo proof yekuti tiri vana wa Mwari manje. Ndati iwepo wakaberekwa. Chakaita proof yekuti uye mwana wa baba wako iropa. Saka baba wakaisa ropa ramo mauriyo. But wakarisa through the seed. Amen. Amen. Saka Mwari kana akuberekawo anokupa mweya womwanakomana. Yes. Saka nopewa mweya womwanakomana wa mwanakomana wa Mwari. Amen. Amen. But zvinoitwa kana watsikinurwa pasi peiro pemurayiro. Kana uri pasi pemurayiro ugone kupewa mwana. Haleluya. Amen. Zvino kuna vamwe vakaramba kutsikinurwa pasi pemurayiro varipona nhasi asi vanokonema kuti tiri vana. Umwana unozopewa kana munhu atsikinurwa from under the law. Kana uchiri pasi pemurayiro haugone kupewa umwana naMwari. Kuroti hausi mwana wa Mwari. Kuroti hausi mwana wa Mwari. Yes. Saka kana usiri mwana wa Mwari kunongona rimwe gurupu revana. Yeah. Kuna gurupu rinonzi vana vaMwari, kwaya gurupu rinonzi vana vovakaipa sezvataura Jesu achiti Masawi ndo vanakomana vovakaipa. Yes. Ndo vana 2 vari panyika mana. Yeah. Kuna vana vaMwari koita vana vaSatani. That is ndo vanowanikwa pano chete. Hey. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka kana usiri mwana wa Mwari automatically uri mwana wa Satani. Izvo zvazvinomhosva kuti hauzvide kana kuti unozvida. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Saka nyaya yapo manje nyaya yekuti ugere wakamira wakanteera zvakadai chimbozvijaja ndisati ndakujaja kuti usazoti don't judge. Yes. Imbozvijaja wega kuti uri mwana waMwari wega. Zvipe anza iva uri mwana waMwari according to the word of God. Uye wakava sei mwana wa Mwari wacho? Wakava mwana waMwari sei? Nekuti hakuna munhu akuti ndiri mwana wachibage, ndiri mwana wachibage. Wakava mwana wachibage sei? Unofanira kuberekwa nachibage kuti uziri mwana wachibage. Yes. Haungoite mwana wachibage usina kuberekwa nachibage. Uberekwa hakuna namusengezi ukaona ndiri mwana wachibage nekuti wala kuti wachibage kune pfuma. Aiwa. Amen. Amen. Hauitwe mwana wachibage nekuti wachibage wakapfuma. Unoitwa mwana wachibage nekuti wakaberekwa nachibage. Wega chibage murombo kana kuti mupfumi. Kana asina kukubereka usi mwana wake. Yes. Hallelujah. Amen. Saka Mwari akatuma mweya womwanakomana wake mwoyo medu unodana achiti Abba Baba. Mweya wa Mwari. Tera unzo. Mweya wa Mwari ndio unoti Abba Baba kuna Mwari. Saka reka ndikuudze chimwe chinhu. Iwewe haugone kuti baba kuna Mwari. Yes. Azviite.